Gona iri rakamirira kurombesa chete. Okay. Kana kurombesa maporofita, kurombesa dzimwe n'anga. Kuti dzive pamusoro. Okay. Kuti iwewe uite basa rine mbiri. Kuti unatse kuona chaizvo. Okay. Kurombesa uku kwakasiyana siyana. Kurombesa chekutanga, uda kuti uzive uri kuda kurombera chii. Ndizvozvo. And uri kumboitei kumba kwako. Wogadzirirwa zvinhu zvako zvinoenderana nezera rako, zvinoenderana nemidzimu yako. Mudzimu yako inoda zvipi? Iri rakamirira matambudziko, zvicherwa, zvegoridhe zvarakamirira. Mukatarisa mukati umu mune goridhe. Okay, regai ndinyatse kunyatsa kuuya padhuze sekuru, ndinyatsa kuona kuti goridhe racho ndikuriona here apa. Ehe. Togadzira munhu otobva ari kurwara uko, ari kupenga uko, otosvika pano totomutiira zvakati. Okay. Zvatopera. Munhu otoita zvakanaka. Topera zvakanaka, otodzokera kumba achapengi. Alright. Onzwi kuti paitwa zvemapipi. Oho. Onzwi mapipi. Oho. Venya onde chitatu tori mapipi. Uyai kuna sekuru mapipi kunoku. Dambudziko rinodii? Rinopera. Hazvibvumirwe kuti munhu afe ari rombe panyika ino. Hazviite. Taramba ipapo apa toti nada kuno pachiputukezi. Right, zviri sei mhuri yeZimbabwe, kumativi mana enyika kwese kwese kwamuri. Hanzi gumbo ndimarase. Ndofunga ndakataura ndikati ndikumbopinda Mozambique, ndabva ndasanganawo nachiremba nasekuru. Vakomana, zvinhu zvandaona panapa chitaurirwa unyimwa sembari dzekumusana kana tichinge taakutaura. Sekuru vari panapa havana kumira mushe panyaya yematambudziko. Sekuru vari panapa havana kuchipa panyaya yekubatsira matambudziko. So inini ndinonyanya kuda kuona nemaziso, kwete kuita zvekunzwa kuti ninge anobatsira, ninge anobatsira. Inini ndinosvika paground. So ndasvika mudare masekuru ndikavaona ndichiremba, kwete chiremba wepasi pemuti anokuudza kuti tumira mari yako ndokubatsira muzukuru usingamuoni. Sekuru vari panapa vanotaura kuti huya panzvimbo, uye wane mapepa akakwana, vari kufamba nzvimbo dzakasiyana siyana vachibatsira vanhu. Ko iwewe unogotadza kubatsirika sei? Makatarisa panapa, hatidi kutaura zvinhu zviri kure. Ndofunga muri kuona mapepa ekurapa aya, handiti ka? Right? Mukatarisa pana macertificate aya kuno kuMozambique, handiti ka? Muri kuona panapa macertificate, mapepa ega ega awa ndo sekuru vari panapa awa, handiti ka? So pane bepa iri, ndaritarisa bepa iri guys. Bepa iri rinofamba nzvimbo dzakasiyana siyana, wanoenda kwese nebepa iri, nyika dzakasiyana siyana, Zimbabwe, Botswana, DRC, Tanzania, zvakasiyana siyana. Takutaura nawo yepasipoti ka, pasipoti yavo ndo iri panapa iyi, handiti ka? Iyi introduction chete yandongokupai, ihindi yandongokupai kuti munyatse kuziva kuti munhu wandiri kutaura naye haasi munhu wepasi pemuti, kana kuti munhu wekufungidzira kuti ndichiremba here, kana kuti ndiri kukudirectai kunhu chaiko chaiko guys. So thank you very much. Ndoda kuti ndipinde munyaya yangu nasekuru, timboite hurukuro navo, tinzwe kuti sekuru wanombozvifambisa sei panyaya dzekurapa nemukurumbira wandanzwa. Inini hawasiri wandidainza kuuya panapa, ndoda kukuudzai chokwadi, ndaita kuwashanyira, ndangonzwa kuti pana sekuru, ndikati regai ndisvikepo. Saka ndasvika ndichizvi intro, ndichivapawo maintroduction, ndobva kuZimbabwe, ndonzi T1, regai timbonzwa nezvenyu sekuru. Saka regai timbonzwe kuti sekuru zvakamira sei. Right, sekuru ndinokutendai nekuti tambirawo kuno kuMozambique. Hamene kuti shoni yacho munonyatsa kuinzwa zvakanaka here, but handodaira kuti tinonzwisana. So thank you very much nekunditambirawo mudare menyu. So munofara here sekuru? Tiri nani zvedu muzukuru. Aiwa, tinotenda zvikuru. So nhasi ndakatarisana nemhuri yeZimbabwe, kana kuti nemhuri yenyika dzese, wari Mozambique, wari kuZimbabwe, wari kuSouth Africa, kusanganisirawo nevamwe vari kunzvimbo dzakasiyana siyana. Inini zita rangu ndinonzi DJ T1 paTichkach MTV, ndo patinenge tiri. So makasununguka here sekuru kundiudzawo zita renyu, kuti imimi wandiri kutaura navo panapa vanonzi sekuru ani? Inini ndinonzi Dr Mapipi. Dr Mapipi. Tinotenda sekuru. Right, Zita rekuti Dr Mapipi iri rakabva papi seko? Rinobva nekuburukidzira basa ratinoita rinonzi nderemapipi. Ngekuti zvimwe zvacho zvemapipi shuwa. Okay. Munozviita sei sekuru? Chimbonditsanangudzirewo kuti so pabasa redu munoshanda sei, munobatsira sei vazukuru, uye mubva matitsanangudzira kuti zita rekuti Mapipi iri rakabuda papi. Zvinombofamba sei kuti vanhu vazokuti sekuru Mapipi? Zvekuti sekuru Mapipi kutanga nai inini ndinoisa drum, ndaisa drum kudaro ndokubika wa munhu mutsva. Ipamwe imwe nzvimbo iyoyo yakati sekuru Mapipi. Imwe nzvimbo wakati wanhu wanesa, ndoti hai, mhosva diki, munhu haanesi uyu, munhu akabarwa nemukadzi haanesi munhu. Tinoita zvemapipi. Totoita zvinhu zvitooneka kuti haimi zuva iri aita zvemapipi munhu uyu. Totogadzira munhu, otobva ari kurwara uko, ari kupenga uko, otosvika pano, totomutiira zvakati. Zvatopera. Munhu otoita zvakanaka. Topera zvaka otodzoka, otodzokera kumba achapengi. Onzwi kuti aa, paitwa zvemapipi. Onzwi aa, mapipi. Oho, ndo panobva zita rekuti munhu atabva naye takamusunga Takamusunga. Achipenga. Abva asvika kuna sekuru, obva atoita, saka sekuru waita mapipi. Aita zvemapipi. Ngekuti hazviitike kuiswa munhu mudhiramu, mvura iri kupisa, iri kukwata kudaro. Imi munozviita here sekuru? Ha, ndinoita izvozvo pano. Wo munobika munhu mudhiramu? Mudhiramu. Mvura ichipisa here? Ichikwata pamoto. Wotobikwa, woita munhu mutsva, worombeswa, wotakurwa zvinhu zvako, wobviswa matambudziko ese ari kunetsa mumusha kana Alright. Isisu sekuru, kuromba manje, kana takutaura izwi rekuti kuromba tiri kwedu kuZimbabwe uko, zvinenge zvafanana nekuti munhu ari kuuya kwamuri anenge achida kurombera, kana kuromba mari, kana kurombera basa, kana kudini. Imi munozviita here imi? Pano tinorombesa. Zita rekuti mapipiro rakakosha. Zita iroro iro rakakosha. Alright. Saka munorombesa sei sekuru munhu ari kuda mari? Alright, tisati taenda nyaya yekuromba sekuru. Yekuromba tinozoibata, mira timboise paside. Ngatitarisei isisu sekuru pamatambudziko ekuti munhu ari kuuya neurwere, munhu ari kurwara, ari kuda kubatsirwa, zvinhu zvake zvoda kuti zviite, munozvifambisa sei ipapo? Tochienda Shona inondinetsei. Asi aiwa, taura yenyu. Munhu wane problem yembereko, ngekuti nguva yatiri ino iyi, wakadzi wazhinji newarume wazhinji, warume nhengo yawo iyi iri kusungwa zvisingaiti. Nevakadzi. Nevakadzi. Ngekuti vari kutamba zvisingaiti mumamusha umu. Wadzika bonde kana kuti wakaberekwa iwewe usina mbeu, tinokugadzira kuti uve nembeu, ngekuti hapana munhu wakasikwa panyika ino iri ngomwa isingabereki. Ngomwa idzi dzakasiyana idzi. Tinotarisa kuti ingomwa dzipi, ngekuti pane ngomwa dziya dzekuti iye wakaberekwa itori ngomwa inoshandiswa mukaindi wayo, wopiwa poriji rako, wotodya, kuti aenda muzukuru, zvapera, wotouya pano, wopupura, mukadzi wangu ane nhumbu uyu. Wototi mwanangu uyu. Zvakanaka. Kane ngomwa dziya dzekuti wakaberekwa zvakanaka, asi pakuberekwa kwako zvakanaka iwewe, mai wako okudarikira, akakudarika, unova kuita ngoma. Zvinoitika. Kana kuti mai wako kukudonhedzera mukaka kumurume, ndiri kutaura nyaya yemurume apa. Ndizvo. Ukadonhedzerwa mukaka, unogona kuita ngoma. Kudonhedzerwa mukaka panhengo panhengo pako. Unoita ngoma. Mbeu yako haiiti mbeu yakanaka. Tinogadzira vanhu iwawo, kusimikira vakadzi kuti awe wakadzi wakanaka. Tinopa pano zvakawandisa. Kana mucheso, kuti mucheso uyu tiri kuchezura. Tokwidzira vanhu basa, kuti kubasa kwangu kwanesa, ndiri kudawo kukwirirawo inini, mari yandiri kutambira idiki iyi. Ndiri kuda basa iri, basa rangu iri ndagarepo makore akawanda, ndiri kuda kukwidzirwawo. Uya muzukuru, wobviswa mumepo, kukwidzirwa zvakanaka. Kana kuti iwewe uri pauri kushandira ipapo, uri kudawo kukwidzirwa uende pamusoro, wotokwidzirwa, wogadzirirwa mushonga, wokwira woenda kumusoro. Tinoita izvozvo pano. Ko pane Vamwe vanenge vachiita gumbo mumba gumbo panze uya uya munhu achida kuchengetedza musha wake. E, pano tinochengetedza netype dzakasiyana siyana. Tinoshandisa rukaho. Tine rukaho banga kana vheti. Kuti ukavhara zvapera. Tinawo fish uya kana kuti peshi pachirungu tinoti peshi. E, kuti ukandopinda iwewe zvapera utofire apo. Hautsunuke iwowo. Hautsunuke uyo. E, asi kutsunuka kwako unouya kwandiri. E, kana zvadaro unouya kwandiri ndodii ndosunungura ndega kwete umwe munhu. E, tina matype akasiyana siyana. Alright. Aiwa, tinotenda sekuru nebasa rakanaka ramuri Kana waya wanoti waoma site 1 asiri kudii, munoti chii amwe amwe anoti kustroka. Kustroka. E, tinogadzira vanhu iwawo. Alright, munhu akastroka zviya zviya. Kustroka. Zvinhu zvisinganesi. Unouya muzukuru, ugadzirirwa ugadzirirwa apa kustroka kuya. Kustroka dzakasiyana nekuti pana vamwe vanostroka side iri skerta. E, pana vamwe vanoti wostroka uku. Uku kune marapirwe wako, uku kune marapirwe wako. Idambudziko rakauya panyika ino rinopera. Hapana isingaperi dambudziko panyika ino. Ya, ichokwadi. Alright, aiwa, tinotenda sekuru. Right, ngatichiendei isisu. Tanzwa kuti sekuru munobatsira matambudziko akadaro. Right. E, panyaya yekuromba, vazhinji sekuru vanonyanya kuda mari. Kurombera mari, pane inonzi instant money yaya yekuti munhu unogona kuona mari iripo kana kuti zvakamira sei. Handizivi kuti imi munozviita here, munorombesa here kuti munhu awane mari kana kuti kurombera basa? E, kurombesa uku kwakasiyana siyana. E, kurombesa chekutanga uda kuti uzive uri kuda kurombera chii. Ndizvozvo. E, and uri kumboitei kumba kwako. Wogadzirirwa zvinhu zvako zvinoenderana nezera rako, zvinoenderana nemidzimu yako. Mudzimu yako inoda zvipi, wopiwa zvinhu zviya zvinoda nemudzimu wako. E, nhada ndiri kuda izvi, wogadzirirwa zvinoda mari zvinoenderana nezera rako nemudzimu yako. E, noda mari, wopiwa, wogadzirirwa kudai, ita kudai, ita kudai muzukuru. Wotouya wapururidza mhururu paumba pano kuti zvaita, ndaane pfuma huru, kana kuti ndine kashopu kangu aka. Inini ndiri kuda kugadzirirwa shopu iyi iende kumberi, ave masupermarket. Kuchirungu tinoti supermercado. E, e, togadzira. E, tokuti tsvaka tsono dzaunonga uri kutengesa ipapo. Uchitengesa tsono idzodzo idzo, zvinobudirira uchienda kumusoro, kana kutengesa marasha uchitoenda kumusoro. Dzimana watoo nesupermarket. Ah, unoshaya nei? Hapana akaberekwa uchinzi kuita murombo. Hazvibvumirwe kamapipi izvozvo. Okay, aiwa, tinotenda sekuru. Right, zvine mhiko here? Hapana chinhu chisina Zvekuti vamwe vanogona kuti zvine ropa here, zvinofamba sei sekuru? E, ipapo apo pana zvinhu zvisina ropa. Asi kuromba kushinga. Akuru anoti kuromba magamba kushinga. Haurombi gamba iwa usina kushinga. Unoda kushinga. Ukatoshinga woti inini ndauya, sekuru ndinoda zvipi, tokutaurira dambudziko rako iri, ndinoda izvi neizvi. Unozvigona here? Kuti ee, ndinozvigona. Tokupa. Dambudziko radii? Rapera. Rapera, nhamo yapera ukatevedzana nazvo. Hapana isina chii, mhiko. Mhiko. Asi pana zvine ropa, pana zvisine ropa. Okay, alright, aiwa, ndinotenda sekuru nekutsanangura kwakanaka. So nhasi ndiri kuona makabata zvinhu zviri umo izvo. Mungakwanisawo here kutitsanangurira kuti zvingava zvii? Handisi kunyatsonzwisa kuti Ah, zvinonetsa muzukuru. Ehe. E, iri igona iri. Gona iri rakamirira kurombesa chete. Alright, risimudzei tione rinyatsesa. Iri. Alright, igona iri. Gona iri rakamirira kurombesa chete. Kana kurombesa maprofita, kurombesa dzimwe n'anga, e, kuti dzive pamusoro. E, kuti iwewe uite basa rine mbiri, kuti unatse kuona chaizvo, wouya kunoku, tikugadzirira izvi. Harirombesi zvemari iri. Harisi repfuma, nderemaprofita nevamwe vanhu vakuru vechechi. Wari kuda chii kuti chechi yavo iende mberi? Warira kumadzibaba, toapa. Riri pano iri madzibaba. Gadzirai zvakadai. Endai kundoisa pasowe kana kuti endai kundoisa kumba kwenyu, endai kundoita kudai. Moteerera izvozvo izvo zvinohamba zvakanaka. Alright, alright. Woita mukunumbira. Kana kuti iwe unosenza muhurumende. Uri musoja. Unoda kuchengetedzwa. Unopiwa izvi. Ndizvaunogadzirwa negona iri, ndizvo rakamirira. Alright, alright. Iri rakamirira matambudziko. Zvicherwa. Zvegoridhe. Zvarakamirira. Mukatarisa mukati umu mune goridhe. Okay, regai ndinyatse kunyatsa kuuya padhuze sekuru, ndinyatsa kuona kuti goridhe racho ndikuriona here apa. Ehe. Alright, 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 alright. Mune goridhe mukati umu. Goridhe iri rinoreva kuti ipfuma yegoridhe, zvicherwa zvepasi. Ndizvo zvarakamirira. Zvicherwa zvepasi zvese. Ndizvo zvarakamirira. Iri chete. Haripindi pamwe. Saka vanotochera waya waya futi munotovagadzirira zvichifamba. Tinogadzirira goridhe zvekuti unouya neshuga. Kwauya neshuga nejongwe tokugadzirira. Kuti ita so, ita so. Makiji yaunoda ikoko ndiwo anobuda. Shuga yaunouya nayo, ndinoda 2 kg inini. Wopiwa 2 kg yechi, unonotenga 2 kg yeshuga wounza. Unoda 10 kg yeshuga. Iyo goridhe unoenda kotenga 10 kg yechi yeshuga. Yeshuga. Wouya nayo kuti iri pano itikugadzirira. Woenda. Undoenda koita mari. Undoti wobva ikoko kuti ha zvaita zvemapipi sekuru. Ndo panobva zita renyu kuti Mapipi, Sekuru Mapipi. Sekuru Mapipi ipapa. Alright, alright. Aiwa, ndinotenda. Iri rakamirira kutakura matambudziko. Enyika yese. Pasi rese. Munhu ari kurwara, ari kuda kuromba. Iri ndizvo rakamirira. Rinobata kwese iro. Iri rinobata kwese iri. Asi wemari pane gona iri. Ndiro rakamirira kurombesa vanhu. Zvemari. Alright, alright, alright. Iri ndiro rakamirira kuti uri kuda pfuma iwewe. Haisiri yechicherwa. Gona rako rakakumirira ndeiri. Uya utore muzukuru. Saka munhu anotoenda naro here sekuru? Haapiwi gona iri. Unopiwa zvirimo. Alright. Aiwa, ndinotenda sekuru. Saka so kuno uku kuMozambique, inini ndauya kuno sekuru ndakuonai, asi kune vamwe vanhu wakuonai nhasi wari kutokudai, wari kuda kutobatsirwa nemi, handiti ka? Umwe tine umwe munhu zvichida ari kuSouth Africa, umwe ari kuZimbabwe, umwe ari kuTanzania, umwe ari kuBotswana, umwe ari kuUK. Anoita sei manje? Zvinonga zvakasiyana nematambudziko. Matambudziko haasi ese anopera ipapo ipapo urika uri ikoko. Pamwe madambudziko rako rinofanirwa kuuya panzvimbo, kana kuti rimwe dambudziko rinotoda uri ipapo pauri ipapo. Tinokuti kune chikwambo chanesa kumba kwako. Uri kuUK ikoko. Chikwambo hachipereri kunoku. Chinoperera kumba kwako ikoko. Unotofanirwa kuti uye kumba kwako ikoko zvopera kumhuri, mhuri yosangana, kana kuti audi iwewe uda kubviswa mumhuri wogadziriswa zvese zvakanaka zvopera. Kana kuti dambudziko rako idiki unotogadzirwa ipapo zvotopera, kuti ita so, ita so, ita so, wouya paground woizwa zvakadai, utodzoka kumba uchiti dambudziko radii? Rapera. Rapera. Okay. Aiwa, tinotenda sekuru. Saka parunhare vanokubatai sei? Namba ndichakupai. Saka namba todzisa pascreen ipapa. Ipapa. Vanokubatai panamba ipapa. Right. Alright. Aiwa, ndinotenda sekuru. So mashoko enyu ekugumisira ndeyekuti kudii kuvazukuru wenyu wese vari kunyika dzakasiyana siyana? Asukuru, zita rekuti Mapipi rakakosha. Musagare nematambudziko, musachengete matambudziko. Mukachengeta matambudziko anokushatirai. É proibido morrer pobre aqui na terra. Ninguém nasceu pobre para ser pobre aqui na terra. Venham aqui com sua doença. Chirwere chako ichocho icho ukauya nacho kuno chinopera. Hapana, musagare nechirwere kumba. Não pode ficar com doença em casa. Não pode ficar com sofrimento em casa. Venha onde está Dr. Mapipi. Uyai kuna Sekuru Mapipi kunoku. Dambudziko rinodii? Rinopera. Hazvibvumirwe kuti munhu afe ari rombe panyika ino. Hazviite. Taramba ipapo apa toti nada kuno pachiputukezi. Hazviite kuti munhu afe ari rombe. Unofanirwa kuti uye ugadzirirwe dambudziko rako, uya paunapo ipapo unogadzirirwa napo. Hazvirevi kuti zvinodai yakawandisa so. Padoko ipapo apo unogadzirwa nacho, chaunacho ichocho unogadzirwa nako, kutenda kwako kuti inini dambudziko rangu iri rinopera. Rinofanirwa kuti ripere. Usagara nedambudziko mumwoyo. Hazviiti kuti ndiende kun'anga, kuna sekuru. Uya kuna sekuru, dambudziko rako rinopera. Alright. Ko pane panenge ndasiya, pane vamwe vanobirwa, sekuru? Pavanhu vanobirwa tinotuma zvakasiyana siyana. Tinotuma kamba anoenda kundotera. Tine zvinhu zvatinotuma zvatisingaiti kudoma nemazita pano apa. Zvinoenda kootera kuti munhu adii, zvinhu zvako zvidzokere. Unozviona zvinhu zvako kuti zvauya. Kana kuti paumba pako pari kubiwa straight. Não pode ser roubado, você não quer para ser roubado, venha aqui, tokuti mushonga uyu isa umu pamba pako. Ukauya munhu ada kuba, aabudipo, anotenderera ipapo ipapo dzamara iwe wauya paari, umuti chii chiri kuitika. Alright, aiwa, tinotenda sekuru, aiwa, mazvita nekutsanangura kwakanaka. Tinodayira kuti vanoda kukubatai vanokubatai ipapa. Tinotenda sekuru, mazvita. Tichkach MTV inokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinovhundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Tichkach MTV, mondosubscribe ipapo. Musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya. Musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka, kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV, tinodzifambira. Ndochibondora, ndochibondora tete.